Kana tiri sense madzimai have been abused. Zvokuti ukazvunga unoti ndiri munhu here kana kuti ndiri mbwa. Uri kuzvinzwa? Inini mai yako I've been abused nevanhu. You see this skin of mine? I am sick. Ndiri kurwara mwanangu. Ndine chirwere chinonzi lupus. It affects all my organs inside. Ndinogona kungofuma ndakaoma ipopa. Umwe musi ndinotofuma ndichitonhorwa. Imimi makapfeka ka-t-shirt kudai. I've changed my skin. This is not my skin. Andiri kuona skin yangu yakachinja. Iri dark. Uri kuona iri dark yekusviba kwemunhu yanormal. Saka ndiri kuudza vatungamiriri vedu kuti naimiwe tipewo tidye legasi tisiro vana vedu. Vana vangu vona uyu kupenga nekushaya basa kawo notidanga ine basa ngadai yakadai so mumba muno mandigera muzimangu. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I die to see. I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya takabadesa tichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe manya takabadesa tichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumako manya takabadesa ndopa takanogariswa ipapo. Saka tagariswa ipapo takaita zvikwata vezapu kwavo, vezanu kwedu, veflorizi kwavo. Saka veflorizi nezapu vakanogariswa kudhuze nekudhuze. Isusu takanogariswa kwedu tega kumujinga escarpment chaiko. Muzasi mujinga megomo rokuti haumbotiza kana kuenda ndoma takanogariswa imomo. Mazuva ekutanga taidya pamwe pabodzi ivavo nesusu tetsaidya poto imwe chete. Poto yaibikwa handizivi kuti aibika ndiani, kuti mazambienze kana kuti mazipura kana kuti mazanila I don't know, but aizongodedzwa kunzi uyai mudye umwe nemwe neplate yakachidya. Saka nekufamba kwenguva pakaita bopoto pakati pemapato ese andataura. Mazambienze aivepo ndovaigadha vanhu vese zanilani and zipra. Saka pakaita bvonga mubopoto. Handizivi kuti ndere chino kuti isu taiva kukembi kwezanila. Ava vezanila vezipura nemaflorizi nezambieni vanga vari ku-one side. Saka kwaitika zvaitika ikokoko kwakabva kwaita kuti kuite mheremhere. Macommanders edu isusu I remember very well taiona nomwe a-brave commander ainzi Comrade Pedzisai. Comrade Pedzisai ava she was a hero. Unoziva inonzi hero yechidzimai. Aiva muhero. Anga ari mugiant akasimba. Ende achiti kana achipa command wanyatsonzwa kuti apa pane musoja. Anga akatrainwa kuna Chingweyako. Ameno takatrainwa negurupu repi. Asi vamwe vanga vakatrainwa nondofunga vachitori vapenyu muno muZimbabwe. Vakaenda ikoko kuti vanogadzirisa nyaya iyi. Ndopavakasvika. Nyaya havana kuenda vega, vakaenda nemamwe macomrades.
vakati one day a number of comrades, handichaziva kuti vanhu vakafa vangani, but pakafiwa ivava vaenda vakanoridzirwa pfuti vachibva vafa. Vakaridzirwa nemazambians I think, nokuti zipu rayanga isina pfuti, zani rayanga isina pfuti, saka I think mazambians ndo vakavauraya. Kana zipu rayanga ine pfuti, tichanzwawo muzvikamu zvinoteera vamwe pavanenge vachaona nyaya dzacho, asi inini hangu ndakaona sekuti vanga vasina. Kwakafiwa, vanhu takagumbuka tikarwadziwa, mitumbi ikauya ikazotakurwa ikaendeswa kukabwe. Vakuvara vakaenda ikoko kukabwe General Hospital vakanorapwa. Vafawo haminoti zvakafamba sei, sevanhu vadiki hatina zvatinoziva, asi makomanda edu ayana dzino nana Gwauya nana Bai vanga varipo, ende havana kuzotaura nyaya dzakawanda because zvairwadza. Tagara paya tichingori mudhitandi handiti, tagara tiri mudhitandi imomo, kwakabva kwanzi izvoni tiri kuuya kuzoadhireswa naStole. Stole handi munomuziva kuti ndiye anga ari muridzi weZanu PF, weZanu, ndiye anga ari weZanu ka. Saka Stole akachinzi ngauye ndiye mutungamiriri, ende vanhu vaimuda sei, taimuda zvekumuda zviyazvo, vanhu vaimuda. Ndopaakauya kuzoda kuti adhiresa, achingosvika paMboroma paya pataigara painzi paMboroma iko kumuchinga escapement, asati atamboadhiresa vanhu kana kuti anzwe zvichemo zvedu, akabva awana foni, akabva adaira foni, kwauya foni iye yakubva kuAmerica, zvikanzi mwana wake Tsitsi arwara zvekurwara zviya. Uya kuti achive stable, nanzwa kuti mwana arwara kuAmerica, haana kuva stable semutungamiriri. Akarakidza kuti zvemhuri yangu zvefirst pane zviri pano. Akabva ati inini handichakwanisi kugara panapa, ndatambira runhare rwabva kuAmerica kuti Tsitsi wangu wadini arwara, saka ndichazodzoka ndodini ndotaura nemi. Apa isusu we are now in fear yekuti kune vanhu vari kupfura vanhu, hatichazivi zvekuita. Akabva angopinda motikari yake akaenda, isusu tikasara semombe dzashayiwa mashanga ende dzashayiwa mufudzi. Ndo patakagara zvedu kusvika dhitandi iya yapera dhitandi, takabva tanzi izvoni kwirai motikari. Taisaenda, taisakwira motikari takawanda, paita kusarudzwa magurupu ataisarudzwa tichikwira motikari. Taenda kuRusaka, kana taenda kuRusaka haminoti ndokupi kwavaizonokwirira motikari dzekuenda kuMozambique. Dhitandi yapera takuenda kuMozambique, manje for a training takuenda, vamwe vanoenda kuTanzania, vamwe vanoenda kupi, asi bhesi redu rakakura raakupi, Mozambique. Isusu ndisu vasikana vekupedzisira kubva muZambia tichienda kuMozambique. Takasara, I can't remember the number, but number yedu yaisambosvika ku20. Yaivawo first time yangu yekukwirawo futi ndege. Takakwira ndege. Ndege kana ndisingakanganisi ndakaikwirira panhu panonzi paKabwe. PaKabwe ndo parunway pendege dzacho takauya nendege yanga yakanaka zvekuti. I remember very well, takakwira ndege iyo takatora maminutes akati one day tichingorimo ende tichifara kuti takwira ndege zveya zvokuti tiri kutambudzika zvinombopera. Takafara tobva tanodzikira panzvimbo inonzi Chingodzi muMozambique. Pachingodzi muTete province ndokune nzvimbo inonzi Chingodzi. Tadzika ipapo takazoya totorwa nemotikari tobva taenda kupi, kuBataria. Tasvika kuBataria kuya ndokwatakazotorwa futi nedzimwe mota tichienda kuTembwe. Tasvika kuTembwe uko ndokwanga kwakabvondoka chinhu chese manje.
kwakusisina zvemahumbwe zviya zvataita kupi kuZambia. Kwanga kwakuitwa training ende kwanga kwakupiwa munhu discipline neorientation zvese. Kudzidza musangano seuri kudzidza bhuku remedicine asi uchidzidza musangano. Kudzidza kuti akatanga nemusangano ndiyani akape akadzodai nemusangano ndiyani akazoita sei nemusangano musi wa8 August kunenge kune chii musi wachichi zvemusangano izvo. Tikadzidza bhuku laLenin riya nana Marx zvosocialism zvese zviya zvanga zvirimo musoro zvakutobuda iko zvinezvi. Handiti takutanga manje kuenda kuma-training places. Iniwo ndo pandakatrainwamo. Ndakazotrainwawo ipapo patembwa pabase 2 nemwe murume ainzi Agri Chaminuka. Iyeyo anga ari komanda ende achitraina asina zvekutamba. Akati fall in haamirire kuita fall in kechitu. Iwe unotofanirwa kurara wakaziva kuti kwanzi chii fall in ende womhanya semuchi musoja ari well trained. Takaita training yedu paya tikapedza tikaita zvese tapedza. Vamwe vakabva vanzi kumamisha kuno kuZimbabwe, vamwe vakaendeswa kwakasiyana siyana kumatraining ikoko. Asi ini handina kuenda kumusha. Ndakabva ndanzi ndiende kune imwe base rainzi Chitima. Chitima taitobva muTembwe topinda muTete province. Saka yaingova Tete province iyoyo asi iri mberi uko. Saka ikoko kwandaenda kuChitima kwacho kwaisvikira makomrades anenge akuvara. Makomrades anenge akuvara aizenda ndaivabata ndo vaisa first aid. Ndo vanenge vaitwa futi imwe first aid uko. Taizoita imwe final first aid paChitima. Tobva tavaendesa kuKabhora basa kana kuti muTete province kuma hospitals aya. Ndokwa vaizoenda kunobatsirwa. Asi pane vaiuya immediately vaida help yedu. Ndo vandaisangana nawo nguva nekukurumidza. Kana ndichitaurira vanhu kuti pano paita murwere akadai komanda ndaitomudza. Komanda ndiye aiziva ameno paainofona ina anambofona ndikunyebera. Ndaingoudza komanda uye wototaurira vanhu vari kuTete kuti kunokwaita sososo. Voya vanhu voenda. Ndo magariro atatakaita. Svika hondo yakazotanga kutsviriridza zvokutsviriridza zviya zviko. Kunana Tembwe ikoko kwakamboita hondo kwakabhombwa. Ipapo ndaivapo pakabhombwa kuTembwe ndaivapo. Ene ndatotraina but ndakamirira mission yangu yekuenda kupi kuChitima. Handiti ndakakuvara iri ronda rangu randakakuvara iri. Handiri kuriona iri ironda rekukuvara rese ibara apa ndakakuvara futi gumbo rangu iri ibara mafragments. Handiti tine dzimwe nzvimbo dzakakuvara dzekuti hatikuvhurirei. Asi tinotenda Mwari nokuti takadini takararama. Tikaionawo Zimbabwe yacho tikaiwetinisa independence yacho. But ina hangu handisi kufara. Makagara paChitima paya? Ndakagara paChitima paya zvokuzotoenda kudhuze nekubhodha. But ndichita misau yekugashira varwere chete. Handiti ndichita misau yekudini yekugashira varwere chete. Chero hondo ikaitika ukoko kumusha uko around the border area. Nesuwo tatiri affected nokuti ndege dzaikodera matiri. Taiharaswawo tichiona zvataiona. Ina handina kuenda kufront mwana wangu handikunyebera. But hondo dzemufront ndodziziva nokuti ndaiva padhuze nadzo. Handiti ndichiona makomrades aiuraiwa. Ndichiona makomrades aiuraiwa nemakomrades aiuya futi akakuvara. Vakadambuka makumbo, vamwe vakadambuka maruoko, vamwe vasina kana mazaha achaoni. Unoziva kufa kwemunhu kwakaoma. Unogona kudambuka gumbo rako ukopedza mwedzi wese uchifambiwa newe kubva kuChesa kusvika wasvika kuMozambique. Vachikusunga gumbo iri richimbosunungurwa, richisungwa gumbo isunungurwa. Apa
unongosingafambika taigadzira stretcher bed yematanda stretcher bed yematanda yaitakurwa nesection yemacomrades aiona nezvekuti munhu akuvara anoita sei saka kunobva section hameno dzairongana sei munana chesa imomo kusvika dzasvika kubhota isusu kwazvaizvosvikawo kwedu isusu taironganawo kuti section nesection imwe inotakura yonosiya munhu padaki kubva padaki yonosiya munhu pakati yozosvika nemunhu pachitima handiti mukuzvona ndozvataiita muhondo saka munhu airarama nguva yese yakadaro kana auya obva amhanyisiwa kuenda naye patete province pahospital mutown musidhadhi pachiputikeza vanoti kusidhadhi kana asvika kusidhadhi ndokwazoitwa maoperation paizoitwa zvese chichi vamwe they will not make it pamwe vaitotadza kumeka vatosvika even maoko anguoni nevamwe vangu pachitima handiti wazvona zvorwadza zvakadaro kana pakaitika hondo ineta ataki iyeye taizoti taatakwa totubvunzana kunewo ningwa mbomona kunewo ningwa mumwe munhu wokutaurira kuti ningi ndamona chikika bucket zvava zvakutoita kunge ndo life yedu kufaso kwanga kusanga chashamisa kwanga kwakuita kunge zvokuti unobvunzwa kuti ko Robert wamona kuti Robert ndatomona chikika bucket kana zvanzi Robert ndamona chikika bucket it's an obvious case ndakuona uchifa handiti ndozvazvaireva saka takaona zvakawanda zvakawandisisa ende isusu takamboitirana utsinye ihwohwo utsinye hwana nchikutaura hwana Badza hwana chichichi utsinye kapachedu but nyaya iripo ndeyeutungamiri leadership ndeyanga ichingodiwa apa ileadership vana Badza vakanga vari vanhu vakanzi vakapanduka ende in the process yekupanduka kuri kunzi vapanduka vanhu vanonge vachingoda kuti dai ndaita mutungamiri ndini tine rimwe gurupu futi rakambobatwa kuMozambique revashandi vashandi ivavo vakapepuka nokukurumidza so vapepuka isusu ndokubva tafunga kuti vapanduka izvo vashandi vaiveka vakanga vatoona zviri mberi kwedu zvese zvamuri kunzwa izvi zvakazoitika kuna naMozambique nekupi zvaidai zvisina kuitika dai vashandi vakaramba varipo mazvinzwa dai vashandi vakaramba varipo ingadai zvisina kumboitika nokuti vashandi vakanga vaine mjere dzakapinza ende vanhu vanga vakadzidza vanga vasina futi godo muri kuzvinzwa here mufana vana dzino vaya ndovainzi vashandi nana Paka nana Faraya vakawanda gurupu ravo tinovaziva comrade Paka takataura nawo makataura nawo ka nana comrade Shumba murume wangu Shumba inini akanga achinzi mushandi vakabatwa vakagara kuMozambique uko zvisingaite ende vakapona neburi retsono handiti kuzvona saka vanhu ivo vaidai vakaramba vari vatungamiri Zimbabwe ingadai chinakidza ingadai tiri kudyawo huchi nemukaka chifungaiwo kuti ini ndakaenda kuhondo nene 15 years ndofa ndakaenda ka 73 ndikadzoka 1980 handiti ndandane 20 zvandadzoka 1980 ndane 20 unofunga kuti dai ndakaramba ndiri kunoku pa 20 years ingadai ndisina kuita chimwe chinhu choshamisira semunhu akanga aine musikanzwa futi achida kuenda kuchikoro ndakaenda kuchikoro kuhondo nematicha angu kaini ndokwangana kukutaurira ndakaenda nematicha angu vana comrade Mebwa na comrade Stokozile, she is now late she was my teacher nana comrade Simba she was my teacher wazvinzwa saka kuchitima makazobva rini kuchitima handina kuchitima ndakazobva ipapo taakungoramba tichingofamba mumasango tichibatsira macomrades nokuti haugare panzvimbo wanika unopota wachichinjwawo kwaiwo ndiwega unogona kurapa kune vamwewo karumashure saka ikoko ndakazobva ndakuenda futi kumwe kwainzwa Dake ndokwandakazogarawo ndiri ikoko ndazogara ikoko ndakazoitawo Lucky ndikabva ndanziwo chimboyawo kutaundi kuvhira peri kuchimoyo
ndokandakazoenda manje kuchimoyo. Ndasvika kuchimoyo haiwa ndakagara kwenguva yakati ndagara kuchimoyo kuya hondo dzese dzakaitika idzidzi dzakaitika ndichingovemo muchimoyo asi pazonzi independence tichingoveko pazoita independence takabva tangonzi munhu wese kumusha vamatoks aita vakuru vedu vai vatitaurira kuti Smith asarenda vanhu vakafara zvekufara zviya apa tanga taakutongwa namugabe manje handisitolanga abhutiwa nevanhuka nekupamusana peumbwende but ndiye muridzi anga ari muridzi wenhingiriki wemusangano vanhu vakamubhuta vakatofutseka uri mbwende vatatanga hedu kufamba namugabe natekeri nevamwe ana comrade tongogara vana comrade tongogara was a brave man murume anga ari musoja uya was a soldier chero achiuya kuzokuadhiresa yaikutaurira you could feel kuti Zimbabwe ichanakidza but rufu rwakazongouyawo hatitozivi kuti rufu rwake rwakafamba sei asi hatinyatsoziva kuti zvii zvakaitika tinongoti vakafawo neaccident. Saka makaendera kupi kuma assembly points? Inini assembly point yangu chinzwa kandichibvako ndakauya nebhasi kubva kuMozambique ndasvika pastoda tuho apa ndopanga paiungana mabhasi handiti paiuya nemabhasi nemawar veterans nemaex-combatants. Saka inini ndakasvikawo nebhazi takauya nekumanika uko tikasvika nebhazi ipapo tikaona pakamira mabhazi akawanda ndofunga eZimbabwe ino yese. Saka zvaitika ndozvokuti kana wabva kuMozambique une bhazi waibva wanzipinda futi mubhazi kumusha kwenyu chiri kukuziva here ukati kumusha kwangu ndichiri kukuziva waibva wanzipinda bhazi rekwachiswitiri. Imagine uri kuzvinzana nokutaura ndati pinda bhazi rekuchiswitiri wabva bhazi rekupi rekuMozambique wabva wanzi chipinda mubhazi rekuchiswiti. unoona zvichiita here unoona zvichiita ndo zvakaitika ipapo kwete kuchiswiti cheteka nyika dzakawanda kwamutare kubhoyera kwamutoko kupi vakapinzwa mumabhazi vanhu vakaenda. Inini manje ndaiva nomwe musikana wandawirirana naye musikana uyo anga ari muhombe kwandiri hamino kuti chii chakaitika ndingowirirana namai vavo zvokuti ndinovatsvaga unoziva ndinoda kana kuvatengera mbudzi chaivo. Vainzi comrade Muchanyara vaiva nemwana nemurume ainzi soft guy vakandinzwa kana vari vapenyuka shwanga vanditsvage inini ndinonzi Nyemudzayi pasi panotya. Mbudzi yakavamirira ndoda kuvatenda nezvavakandiitira. Ndakatora kasagudu kangu unoziva kanonzi kasagudu kakidback pachiputukezi kanonzi kasagudu kanga kanoti hembe twangu ndikati ndaona bhazi rekumusha kwedu Muchanyara ndakuendeni zvikanzi ndakuenda ku ndikati kumusha zvikanzi kumushako ndikati kuDharuni kuchiswiti zvikanzi iwe ukwani une makore mangani uri musango iwe ndozvavakandiita vakandidaro anzi une makore mangani uri musango iwe ndichibva ndavaudza 5 zvikanzi iwe ukwani ini ndinobva kwaDotitu ene handisi kuenda kumusha wazvinzwa iti kwangu kumusha hakusisina munhu wazvinzwa ndozvavakandiudza hanzi iti kwangu musha hakusisina munhu tikati ndakanzwa kuti variko zvikanzi nani ndika nemakomrades andakapedzisira kuona akabva kumusha zvikanzi aiwe gara ndichibva ndatoti namename nawo handina kwandakazomboina vatatokuita mazuva tichirara pastoda tuho panzepo paya takaita mazuva munhu anonzi Sali Mugabe waSomali Zimbabwe ikawana mwamai vanonzi Sali Mugabe soka handifungo tinombotambudzika. Inini life yangu kuiona ndiri pano pandiri panapa
it's because of Salim Mugabe. Okay. Wazvinzwa? Ndikuzvinzwa. Mukadzi wapresident kunonga honye yakaita senini kuti ivewo munhu. Unozviona sei? Zvakaropafadzwa. Amai vai vakafadzwawo, but she was so good. She was so good. Dai Mwari vakanga vakadzosera upenyu hwomukadzi uya ingadai tigere zvakanaka. Vakauya paStodart Hall. Vakati adresa nechirungu. Isusu chirungu hatichinzwi. Taitoturikirwawo nevamwe. Kumaruzevha ako hakuna, taisambonzwa chirungu mwanangu. Asi taigona mukilasi. But chirungu taisachinzwa. Vakauya vakati asikana, vana vese masara panapa, vashayiwa kwekuenda, vasingachazivi kuti vabereki vavo vari papi, uyai pano. Ndobva taenda pavari, ndobva vati adresa, zvikanzi chakutsvagirai kwekugara. Vandatoverengwawo pafirst group ranzi richatsvagirwa kwekuenda. Ndakaendawo kusaidi ikoko, tatiri 20. Ndobva zvanzi mirai apa, vamwe apo, vamwe apo, vamwe apo. Hameno tanga tatiri magroups mangani, but takawanda. Saka gurupu redu rekutanga rakanzi izvoni munoenda kunogara kuMelfort. Melfort yacho inofanira kunge iri kunoku, kuna naruwa kunoku. Handisati ndambodzokera kubva zvandakabva nzvimbo iyo. Takabva tagara ipapo pane chimwe chikoro, so paiva nemurungu, but murungu yanga ari pamberi, isi tiri mumashure. Saka takapiwa nzvimbo iyoyo tikagara. Tagara. Ndofunga mwedzi. Takara mwedzi uyauya kwakabva kwanzi izvoni makomuredzi makutambira mari. Sali uyauya ndobva auya futi. Ambva atiudza kuti muchange muchipiwa mari. Mari yamunopiwa iyi munobatsirika kutenga zvamunoda. Asi yanga isiri orientation. But aingotaurawo saamai kuti kana mapiwa mari mutenge zvinhu zvine musoro, muzodai. Uye inini ndoda kuti muende kuchikoro. Vanoda kuenda kuchikoro ndoda kuti muende kupi? Kuchikoro. Payday yauya. Mari yauya wena mai we. First time yangu kutambira yekubata mari mumaoko. Chero ndaenda kuchikoro ndaibhadharirwa kana gogo. Asi handambobata kana pondo mumaoko mangu. But iyo ndo yaiva first time yangu yekubata mari inodarika 200,000. 2,000 kana mumaoko yepay. Hatuna kumborara musi wacho. Tese tiri 20 taifara. Vai vakanditi usaende vai. Vanga vari fani, vanga ngongara vari fani, amunoti sei. Vakati ndandabatawo nehope ndarara. Vakabva vauya pandandiri, zvikanzi nyepo. Ndiva ndati zvikanzi kutorara hako, mari yaenda. Ndikati yaenda kupi? Ndaibata mari yangu. Ndikati iripo iyi, ndakaiisa mazamu. Nganzi ndinoda kuona kuti vakaichengeta here zvezvo. Ndokubva zvangopera zvakadaro. Saka takazotanga kuenda kuchikoro. Mai Sali vaya vachitibhadharira. Umwe nemwe aichuza kwaaida kuenda. Kana waida kunoita grade 1 futi, kana waida kunoita grade 7 to form 4, kana waida kuita zvipi, zvakwauri. Inini I chose kuenda hangu kuchikoro. Saka pandakachuza kuenda kuchikoro, ndakabva ndaenda kunight school. Ndikabva ndati ndinoda futi kushanda uku ndichienda kunight school. Saka ndakabva ndanzi kubasa kuarmy. Saka ndaenda kuarmy kuya Maskati, kuAhu, kumedical environment uku. Ndiko ndakangoramba ndakabatirira. Ndobva ndadini, ndichisenza ikoko Maskati, Manheru kunight school. Isenza ikoko kunight school. Ndapedza izvozvo ndokuita training yangu yenursing. Ndaita training yangu yenursing, uku ndikutambira mari yangu kuamika. Sanesi
wechisoja. Takabatwa mushi atidi kunyebana amai vai. Tapedza izvozvo ndazoitawo training yangu iya yenursing, ndapedza ndagraduate zvikanzi paHarare Hospital. Ndobva ndatanga kushanda paHarare Hospital. Ndashanda paHarare Hospital ndosangana nemudiwa wangu Farai Shumba. Ainzi Comrade Farai tafire nyika. Tatoroorana 1982 tatochata kuHigh Court. Vabereki vangu vabvisirwa pfuma. Ini ndakaroorwa zvakafadza amai vangu. Mombe, umai, rusambo, badza, chii zvese zvakabviswa. Mukadzi wako uyu. Ndobva ndatova munhu washumba. Ndikamazvara uyu wamaona angarapo. Kwete iyeyu chete. Ndakazvara vakawanda. Ndakazvara vana vangu 5. Ende vana vangu vese vari 5 hapana asina kuenda kuchikoro kwacho. Vese vane mabasa nemakosa avo. Vamwe vanotowo maprofesa uko kunana America kwavariko. Pane imwe university, umwe ari kuCanada uko. Mumwe diedwo with meningitis paparenyato apo wechitatu. Then uyu wamaona apa ndiye wechi4. Then kozoita umwe wechi5. Wechi5 ndiye akandichinja kumunda. Tine munda akandichinja wowo ipapa. Ati mama kumanyanyisa kugara kumunda. Chimbouyai kuno mumbodyira Christmas kuno kunini nimbodi ndimbosara kumunda. Saka ini ndakasiya ndadyara 4 hectares. Pandakauya kuno ndakasiya ndadyara 4 hectares. Shibagi. Iyewo akaenda musunoi akanodyarawo. Tiri kudawo kuzodyara futi beans. Tichadzidyara maybe after December, January. Ndo kusvika tiri pano kudai. Pani pamazoti handisi kufara ndakati chimbomirai papo timboita nyaya dzehondo. Chii chiri kukufadzai Comrade Nyemudzayi pasi panodya? Comrade Nyemudzayi pasi panodya vane chichemo chokuti kana hurumende yeZimbabwe iri kutonga nhasi unoyu ikachinzwawo ikachigashira, ngavatibatewo zvakanaka. Vatipowo mugove wedu zvakanaka. Nokuti tine basa ratakabata. Chokutanga, Zimbabwe ine haina kusunungurwa naComrade chete. Mubereki, Chimujibha, Chimbwido, they've played a big role. Kusanganisira nemutungamiriri weZimbabwe akaitawo futi a very big role yokuti vaitsvaga zvombo kuzopa isusu kuti tizopawo vari kufront. Ava vabereki vachisapota independence ikanakidza. Asi zvadaro hazvichafadzi. Nokuti isusu patakabva kuhondo, vatungamiriri vedu mwanangu vaitipromisa kuti isusu tichanogutira kumunhu mutapa. Unoziva inonzi munhu taparasire? Unoiziva? Ndakainzwa Comrade Parker. Wakambokuenda? Ndakakuenda zvangu. Zvinene handina kukuenda? Ndakatokuendawo nebasa. Inini ndakatokuendawo nemwana wangu mwemusi auyawo nendege abva achigadhiwa neUN. UN yaigadha mwana wangu nokuti anga ine nyaya ane basa maererano neUN. Saka anga ine zvaanga inazvo vaitya kuti zvinodiwa kana kutorerwa. Ndopandakazivawo munhu mutaparasi. Asi kubva zvandakabva kuona ndisati ndatomboenda kunodyirako kana kudii. Saka ndiri kuti inini vatungamiriri veZimbabwe, Comrade chinhu chinokosha. Comrade ndiye akaita kuti independence ivepo. Comrade munhu akangofanana nemimi Comrade Chef. Comrade anodawo kuguta semagutira amuri kuita. Comrade anodawo mugove wake. Chokutanga 50,000 yamakatipa Comrade. Yanga iri yehurumende here? 50,000 yatakapa muZimbabwe muno unoziva kuti yanga isiri yehurumende? Unozviziva here mufana? Takangonzwa kuti ndiye hurumende. Wakanzwa nani? Vachimapepa nawo imomo. Chimira ndikuudze inini zvandakanzwa. Kana kuti inini zvandinoziva. Uri kunyatsonditora here mwana? Ari kukutora. 50,000 yandakapiwa inini iyaya patakapiwa 50,000. Wanga uri mugove wangu inini
wakabva kuUnited Nations. Okay. Uri kuzvinzwa mukomana musikana. And ungasiri 50,000 chete. It was 500,000 US. Okay. Yaifanwa kwenda kuna each and every comrade. Muri kuzvinzwa afana. What have you suffered for? Kana muchitinyima mari yabva kuma colonizers. Every country of this world inenge yaita hondo sehondo yakatiwa kuZimbabwe vakapiwa mari dzavo dzavakabvumirana. Ndiri konyeba here? Ndizvozvo. Ine nekufira kuti ningi naningi wazogara zvakanaka. Takasiya vanhu vakawanda kuchimoyo, kuTembwe, kuNyadzonyi, kuMboroma nemamwe masango andisi kutaura pari zvino nokuti ndaiva ndisiko ikoko, but zvamunoziva ndo zvakaitika. Uri kuzvinzwa mwana? Ndikuzvinzwa. Hatina kupiwa mari idzi yakaita kuti Zimbabwe, mari yeZimbabwe ilose inflation. Hatina. Mazvinzwa? Ndikuzvinzwa. Asi mashefu vakaba mari yedu. Mugabe nemuromo wake akatiudza kumusangano kuti ndiri kukupai 50,000, ndicharamba ndichikupai 50,000 every after 5 years. Okay. Kusvika yakwana nokuti pari zvino zviri kushanda mabasa akasiyana siyana. Isusu nokuda ZANU-PF nokunzwisisa. Takabvuma kurasiswa. Uri kuzviona ene mwanangu? Ndikuzviona. Takabvuma kurasiswa kwekuti alright chef 5 years pa moti pa 50,000 yedu. Asi pa tiona ugaba akafa kasiya zvakadaro. Akati futi kubva musonda kupai 50,000 nichakupai 2,000 US. 2,000 US pamwedzi wega wega kubva 1997 to date. Hatina kumboiwana. Ina handina kumboitambira. Amene mamwe makomrades kuti vakaitambira here. Kana tiri sesu madzimai have been abused. Zvokuti ukazvifunga unoti ndiri munhu here kana kuti ndiri imbwa. Uri kuzvinzwa? Inini mai yako I've been abused nevanhu. You see this skin of mine? I am sick. Ndiri kurwara mwanangu. Ndine chirwere chinonzi lupus. Okay. It affects all my organs inside. Ndinogona kungofuma ndakaoma ipopa. Umwe musi ndinotofuma ndichitonhorwa. Imimi makapfeka ka-t-shirt kudai. I've changed my skin. This is not my skin. Andiri kuona skin yangu yakachinja. Iri dark. Iri dark. Uri kuona iri dark yekusviba kwemunhu yanormal. Saka ndiri kuudza vatungamiriri vedu kuti naimiwe tipewo tidye legasi tisiro vana vedu. Vana vangu vona uyu kupenga nekushaya basa kawo. Notidanga ine basa ngadai yakadai so. Mumba muno mandegera mudzi mangu ndakatenyerwa nemwana. Mama, you've played a very big part in the country. I'm buying a house for you. It is in my name, sure. It's not a muzita rangu, but handifari nekuti harisi simba rangu. Uri kuzvinzwa? Munda ndakapiwa zveshuwa. But munda wacho ndiri kutogara ndichitya. Unogona kakutorwa kwamari yemataito dhisi ndoiwana ku. Ndinoiwana kupi ndaiwana. Ndinoiwana kupi kwamari ndiri kubvunza iwewe? Hapana. Saka ndinogona ngotorerwa kana nana ningiriki na vane mara.
ava vane vana vari kutodoneta hawo ma150,000 17 years akudoneta ningirikini 150,000 kumunhu akachembera vanenge zvangu ndakaita zvinezvi akashanda kupi nevo makomrades ari kutambudzika musikana ndiri kudai ngeshefu yangu iyo ndimbo iyo irapo handitiri kuzvona makomrades ndiye munhu ari kutambudzika inini nditori bheta ndiri bheta nepamusana pemukomrade anonzi Muchanyara aiva mukadzi wasoft guy ndiye akandiponesa ndingadai ndiri imbwa ndiri honye iri kutsikwa kumabhinu handiri kuzvona saka hatizi kufara isu makomrades ese hatizi kana kumbofara tina minister wedu weveterans tina maassociations edu anonzi amahiya hapana kana zvatiri kumboitirwa tiri kungonza kuti women's league yazoti women's league yazodai chakazopiwa iwe ungapa muchembe rakaita senini basketball ndinochovha ndikariita se ndingachovhe basketball ne65 years ndinochovha nchienda kupi apa ndiri kutotadza kufamba kusvika pagedhi pawandidedza apa kuti ndopandiri handikona kusvika ikokuye but zvokuchenawo sezvahandiona ndakaita izvi ndichiendawo pachechi aiwa 2 minutes ndadzoka ndinogona kuzviita handiti hurumende ingaite look after us we need our Jews it is overdue we need them ende povhu yedu yeZimbabwe inoi regai kutivenga kuti makomrades makapiwa mari mukadya mari mukatambisa mukatengera makabhiji mombe hatina zvatakamboita isusu hatina kana ukazvara vana 5 pavana 5 ipapa panowanikwawo benzi saka wamakana tengera kabhiji mombe raingowawo benzi asi makomrades akawanda patakawa ma50,000 tinewo zvatakatoita kuzoonawo mwana wanditengera imba sezvinezvi kuziva kuti pane zvandakamuitira zvakakosha ne50,000 iyi handiti but 50,000 yanga isiri yemuZimbabwe as far as I am concerned imari yakabva kuUN United Nations Angola vakapiwako South Africa vakapiwa to name a few mawar veterans yese akapiwa uku kuningirikini kusouth kunotori nenzvimbo inonzi inogara mawar veterans location rwavo vega vakavakirwa dzimba hongo zvakasiyana South Africa neZimbabwe but isusu takarwa neSouth Africa isu hondo tikachengeta futi maSouth Africans muno muZimbabwe ko zvino chaipa chi kana iwo Mozambique yacho chaipa chi muno mune zvicherwa zvakawandisa kune 15 billion yakangodisapia muno muZimbabwe pa 15 billion ipapo paitadza kubuda mari yekupawo veteran kuti wakaita zvako okay iyoyo 50,000 ya 500,000 hamuchadi nayo chitipai kama 2,000 unoziva kuti ukaverenga 2,000 kubva 1997 kusvika nhasi inosvika kumari ma 300 something thousand ndikunyeba chitipawo kaiyoyo vanhu vari kungopiwa mota vanhu vari kungocho iwe ko isusu ndisu kavasharuka tinotoda mota isusu ndisu vasharuka vanotoda motikari unopa motikari munhu akasimba anojoga every morning achiflasha mari papi nepapi musadaro vanhu veZimbabwe vatungamiriri veZimbabwe musadaro tinzwireiwo tsitsi inini handichachikufa ini nokuti ndakatofa kudhara kana nhasi uno ndikadhisapia hangu muZimbabwe munomu itozeyai kuti ndozvandidhisapisa mazvinza mwanangu ndikatofa nhasi uno kana mukandishayiwa ndaurayiwa nokuti ndataura chokwadi nenge ndatourayiwa nokuti ndataura chokwadi asi ndaikumbira kuti kana ukazonditorawo kuti ndakataura chokwadi ngavangoita zvokundipfura vasandirove nokuti ndakatofa kare ndopagumira nyaya yangu pano handitika there you heard it from Angeline at 15 in 1973 she left Zimbabwe
and came back in 1980. Went back to school to study nursing. And she also said, may Salim Mugabe's soul rest in peace. She also changed her life. Vatiwo zvakare ndina comrade wakandibatsira pastodatiwo apo. Kana muri vapenyu, kana muriko, zvanzi ndiri kukutsvagai. Mbudzi yenyu iriko nekuti makashandira upenyu hwangu. Dai musina kundibata ruoko, ndingadai ndakakwira bhazi ndakadzokera kuchiswiti. Nanhasi ndingadai ndisingazive kuti dai ndiri papi. Vaisawo chichemo vakuru vehurumende vakati tioneiwo tichiri kurarama. Honor us now, not beyond the grave, not with flowers, but with something chatinosara tichiti kuvana. Ndo zvandakarwira. Hongu pavakaenda kuhondo pakanga pasina kuti tinobhadharana, asi vari kuti nekudyawo kwamuri kuita matikangana. Zita ndinonzi Robert Tafumanei. Keep watching this program, The Forgotten Veterans. For now, it's bye-bye. Bye. For tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumanei.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.